unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Makadi muri Zimbabwe, mfaro wangu sangana neme pano pa Sly Media TV. Zita langu ndinoitwa Pelagio Kwampurwa akana kuti soko stina ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu angati dzifambirei, chirongwa chatinouya nenyaya dzakasiyana dzatinge takanoita kumachief, kumatare nedzimwe dzinenge dzakaitwawo pa social media dzatona tichikurukura pano. Zvakare muchirongwa ichochi takaintroducewo kuti vamwe vanotinyorera vachitsvaga rubatsiro tozoya pano tichikurukurawo nawo tichinzwawo matambudziko avanenge vachisangana nawo mukati meupenyu uye zvakare vachitsvaga rubatsiro. Saka ndizvo zvinhu zvatinonge tichitsanangura tichikurukura muchirongwa ichochi ngatedzefambirei muri Zimbabwe. Saka muzuva ranhasi muri Zimbabwe mustudio muno ndine mudzimai anonzi Hazvinei Karimbika ane makore 29 years ekuberekwa. Akatinyorerawo kuno achiti mudzimai uyu aita dambudziko rekuti iye anotsva kusikarudzi yake, zvakare mudumbu make munopisa, gumbo robva ratanga kuzvimba. Saka regai tinzwe nyaya yake zvizere kubva kuna Hazvinei. Tikuchingamidza Hazvinei, wakadi yako? Tiri right. Chekutanga tingada kuziva kuti wabva kupiwewo kuti uzosvika pano? Ndabva kuChabwino. Wabva kuChabwino. Muri Zimbabwe ingada kuziva kuti dambudziko iri wakatinyorera uchiti iwewe une dambudziko rekuti kusikarudzi kwako kunopisa nemudumbu nemakumba aya. Unyatsotitsanangura zvizere kuti dambudziko iri rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga 2022. Ndasangana nemurume wangu. Ndakamuti nditarisewo mukati menhengo yangu. Ndobva taisa bva nditi kwaitange kwasvuka. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kutsva mukati menhengo. Ndakutsva mukati menhengo ndakabva ndatanga kutsva futi mudumbu. Ndakutsva mudumbu ndakabva ndatanga kubatana nemusana, musana uchipisa uchirwadza, negumbo pari zvino riri kupisa rinozvimba. Mukati mesikarudzi yangu maane nyama dzabuda. Ndo dambudziko randinaro. Ndo dambudziko rani. Tikada kuti zvandangada tachinzwisisa ipapo wati 2022 chitanga kusangana nemurume wako pakatanga dambudziko iri. Aiwa. Murume uyu ndatororana naye kudhara. Asi dambudziko rakazotanga 2022. Alright. Mamarorana nguva yakareba sei? Mamarorana handichatoziva nekuti taane 12 years. Tane 12 years tigara tese. Mama ne 12 years mugara mese. Ende pa 12 years apa hapana pamwe pamakambosangana nematambudziko pakusangana nemurume wako? Hapana. Zvakangotanga ipapa apa. Ndakangomuti nditarisewo mukati mesikarudzi yangu. Mukuitange masvuka. Ndakati nditarisewo mukati mesikarudzi yangu. Mukuitange maita sei masvuka. Ndobva nditarisa bva ati munenge maita sei masvuka. Ndo zvakaitika. Ndo zvakaitika. Imimi muna baba makazokwanisa kubereka here kubva ipapo kana mamune vana here? Manga mune vana? Alright. Saka dambudziko iri rakangotanga 2022. Rakangotanga rakangotanga titongogara tese. Muchigara mese. Maona kuti ndozvaita dambudziko rako iri Hazvinei, wakambofamba here uchitsvaga kuzvipatara kwakasiyana siyana kuti unzwe kuti dambudziko iri riri kunyatsobva kupi? Ndakafamba kumaprofita, ndakafamba but hapana chikumbobata. Kwese kwandiri kuenda kwese hapana chikumbobatwa. Kuchipatara vakati chi? Kuchipatara ndakanzi zvoni padambudziko rese ritazama kutsvaga kuti dambudziko nderipi, tichikupa mapiritsi ayo uchishandisa asi zvikuramba. Pandakasarira ndipe matest, ndakanzi pari kudiwa matest akanzi $100. Saka inini mari yacho ndoyandakashaya kuti ndiite sei ndibatsirwe kuchipatara. Ndakanzi pari kudiwa matest nadoctor. Saka pari kudiwa $100. Saka ini $100 ina handina kwandinoshanda. Saka ndo pandakasarira papi ipapo. Ipapo. Saka
Wataura kuti kusikarudzi kwako kwakaratidza kuti kwakubuda zvinhu zviri kubuda ikoko. Kwane nyama dzaakubuda mukati mesikarudzi yangu. Saka kupisa kunenge kuchinyatsoita sei? Pata kuti unyatsotijekesera kuti kupisa kwacho kupisa kwakaita sei? Kutopisa kutange moto chaiko zvekuti ndinototi ndipewo mvura yemufiriji mundiduriro, ndinotorara pafloor ndisina kupfeka. Ndiri pafloor ndichitoti ndibatsirewo ndipewo mvura yakatonhora yemufiriji ndichidirwa mvura. Ndo dambudziko racho. Saka dambudziko iroro rinenge pachinge pachipisa pasikarudzi chete kumwe kwese kwakupise. Ndinotangira mudumbu nemusana zvichidzika negumbo rekuleft. Ndo zvinoitika. Uku kumwe kwese kumatangira zvene kwakatanga kuri kudhodho chaiko. Kunoita dhodho ndokwaipisa. Ndobva kwazonyarara kudhodho kuya. Zvaya mukati mupi munhengo. Zvaya mukati menhengo. Zvange zvakubatana nemudumbu memwe negumbo zvichidzika. Pari zvino gumbo racho rinotozvimba. Nenguva dzekuti kana kutofamba handikwanise ndichitorwadziwa. Alright. Iwo paunenge wakarara pane zvinhu zvinomboitika here uku wakarara kana kuti paunonzwa kuti pane zvinhu zvikuitika panyama yangu apa? Ndinotorota ndichitwa gondwa ndichirarwa nemurume asi murume wacho handimuoni. Ndo dambudziko rangu. Ndinotorara murume ndiye anenge achitondirara but murume wacho kuti ndimuone kuti murume ari kundirara ndeupa handitese handimuoni. Ndo zvinoitika pandiri. Zvinoitika kakawanda sei pauri? Kakawanda zvinongerekana zvangouya ndotozongopepuka ndichitoona kuti inga ndakarara nemurume. But murume wacho handimuoni. Haumuoni? Unoona sei kuti ndakarara nemurume? Ndinotonzwa mafeelings ekuti ndakarara nemurume. Alright. Zvinobuda hakuna zvinobuda but ndotonzwa kuti ndine mafeelings handikuita sei handine murume ndakatorara nemurume. Neitonzwa kuti apa nditone murume wandakarara naye. But murume wacho handimuoni. Haumuoni murume wacho. Saka dambudziko rako iri paunozotera iwewe uchiri kutera zvakanaka here kuenda kumwedzi kwako nedambudziko iri? Kumwedzi handiende nekuti ndakabayiwa dhepo re3 years. Saka handiende kumaperiod. Hauende kumaperiod. Saka hausi kutoterako pane handisi kutombotera. Saka iwe ndapi matambudziko auri kusangana nawo nekuda kwedambudziko rauinaro? Matambudziko andiri kusangana nawo inini kurwadza uchiswederako pane microphone. Matambudziko andiri kusangana nawo ndeurwere ihwohwo. Inini ndiri munhu ndaishandira mhuri yangu. Murume wangu inini akashaya. Ndo wataibatsirana kushandirana wana. Saka akashaya. Inini handina pekuti ndinobata nekuti ndaienda kubasa ndichishandirawo maricho anongoita vamwe vanhukadzi. Saka pari zvino handisisina kubasa randakuita sei randakushanda. Saka inini ndiri kutokumbira rubatsiro kune mhuri yeZimbabwe kuti inini zvinhu zvakandiomera handina kwandikushanda. Ndinotochengetwawo nasisi. Amai vangu ndo vanochengeta mwana wangu havashande vakangogara. Alright. Iwewe uchiita dambudziko ramashure, iwewe uchikura hazvine uri musikana. Une zvinhu here zvaiitika muupenyu hwako zvaunogona kuda kufunga kuti inini ndaisangana nekuti ndairota hope varume vachiuya? Upenyu hwako iwewe hwanga uri upenyu wakaita sei uchikura uri musikana svika pakuzonowanikwa? Ndakangobvira kudhara ndichingoti ndaingorotawo ndichingorara nemurume. Saka handinimboziva kuti zvaibva ukupi. Ndakangoti ndaingotiwo ndichingorarawo nemurume ndichingorarawo nemurume. Asi murume wacho ndaasingamuoni. Ipapo wanga uchiri musikana? Ndichiri musikana ndaitorota ndichirara nemurume but murume wacho ndaasingamuoni. Vabereki vakambovataurira here kuti ndozviriko zvandiri kusangana nazvo? Handina. Hauna? Ko pawanga uchiri nababa muri mese apa murume airamba achingouya here? Murume aitouya. Ndichitogara nemurume wangu ndaitongorota ndichitwa gondwa. Warota uchitwa gondwa uchirara newe? Ndichirara nemurume. Saka iwewo pawaizosangana nemurume wako waizonzwa here kusiyana kweuya anouya kuhope nemurume wako chaichai? Zvaitosiyana. Zvaisiyana sei? Ndopandoda kunzwa ipapo. Zvegondwa zvaitonaka kudarika zvemurume wako. Zvegondwa zvaitonaka kudarika zvemurume wako? Murume wako wakambomubudira here pachena kuti ndo zviri kuitika? Ndakambomudza kuti inini ndinorota ndichitwa gondwa. Akati chii? Aingonditi famba. Zvichapera? Zvichapera famba. Saka waitoti hawa zviri nani uya aramba achiuya nekuti baba hazvichandinakire kaizvi? Aiyo nekuti inini nemurume wangu ndakatakurwa January ndichienda kwasisi nekuda kweurwere hupi iwowo. Nemurume wangu takatopedzera kusangana January we. Tanga kusatosangana nekuti ndaiti tikada kuti tisangane kwairwadza. Tikada kuti tisangane kwairwadza saka hapana masanganiro andaita nemurume wangu. Saka zvazvapa papasisina? Papasisina. Baba wakazondanzwa kuti baba vakashayika. Vakazoshaika rini? Baba vakashaya wane 3 months vashaya. Alright. Chii chakaitika kuti vashayike baba? Murume wangu airutsa ropa.
ndodambudziko ranga anaro. wairutsa hake ropa hauretsika pari zvino pane pawataura zvevana kuti tikasatsika vana vari kupi wambotaurako kuti mumwe ari kuna mai ichi mumwe mwana wangu ndinogara naye kwasisi, mumwe mwana wangu anogara namai wekundibereka. Izvezvi kuchikora anodzingwa, handisisina kana pekubata kuti ndishandire vana vangu handisi kukwanisa nekuti ndiro mukadzi mungu wandisingatombokwanisa kana kumuka. Kuti ndiwashandire handikwanise, gumbo rangu rinorwadza. Kutoya kunoku kutogara kwandakatoita izvo ndiri kutotsva, nditori panguva yakaoma, ndiri kutotsva izvezvi so. Saka kuti ndishande chaiko handikwanise, ndiri kutotsva izvezvi pandiri panapa. apo uri kutsva pauri ipapo? Ndiri kutsva mukati menhengo imomo nekudhodho negumbo iri. Ndiri kupisa. Right. Rega tichiregedza kuramba takakugarisa nekuti wati unenge uchirwadziwa panguva ino hazvinei ndakupa mukana wekuti utaure nemhuri yeZimbabwe uchitsvagawo rubatsiro sekuti nyorera kwawakaita tanzwa dambudziko rauri kusangana naro saka panguva ino uchitaura hako nemhuri yeZimbabwe uchitaura rubatsiro rwauri kuda kwavari. Inini kune mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo rubatsiro kuna ana sekuru kana kungava kumaprofita wangakwanisawo kundibatsirawo nekuti inini chekuti ndingabhadhare vanhu vanokwanisa kundibatsira handina. Ndinotoraramawo nekutochengetwa nevabereki handina kana kwandinowana mari kushanda handishandi. Saka ndiri kutokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti wangakwanisawo kundibatsirawo kuna ana sekuru kana kuti kumaprofita wangakwanisawo kundibatsira ngawandibatsirawo nekuti handina kana pekubata. Zvinhu zvakatondiomera, upenyu hwakatondiomera. Ndo rubatsiro rwandingade kukumbirawo kumhuri yeZimbabwe. Tinotenda. Ndangoti tidzokere kumashure ndemubvunzo wandafunga zvangu ipapo kuti pane pawati iwewe unoti ukatanga kutsva ndidirei mvura. Saka ukadirwa mvura zvinombonyarara here kana kuti? Pandinoti ndidirei mvura ndakutsva kunyarara hazvinyarari but zvinomboitawo nani. But kunyarara hazvinyarari every day ndiye ndichingotsva. Kunyarara hazvitombonyarari but zvinomboitawo nani. Nekuti ndotoda kugara ndisina kupfeka, ndotorara kana pafloor apa, ndotorara ndisina kana kupfeka. Ndokutoti ndinzwewo kuti zvinenge zviri nani. Ndikasatodaro ndiri panguva yakaoma ndinotsva. Unenge uchitsva? Ndinenge ndichitsva kwete zvokumbonyepa, kutsva chaiko kuita moto. Kutange munhu adirwa moto ndozvanenge ndichiita. Wereta zvinei. Tisvike hedu pakupindura chirongwa chedu. Kana une mashoko aungada kutaura ari pamwoyo pako ndo mukana wandiri kupa zvakare. Inini mashoko angu ndeyengoti kumhuri yeZimbabwe rubatsiro ndoro wandiri kutongokumbirawo kuti ndibatsire iwo ndigone kuriritirawo vana vangu vandakasiyirwa. Murume wangu akashaya saka handina munhu wekuti anondibatsirawo pakuchengeta vana. Hongu ndiri kuchengetwawo nanasisi but ndinodawo kurizviriritirawo inini ndichichengetawo vana vangu. Ndo rubatsiro rwandinokumbira kumhuri yeZimbabwe nekuti handina pekubata. Izvezvi mwana wangu kuchikoro ari kudzingwa, handina kana zvekuti ndingawane mari yekuti aone kuenda kuchikoro. Alright. Sisiwo ari kuti china zvezvi dambudziko iri makambofamba mese? Takambofamba. Asi hapana chiri kushanduka? Hapana chiri kubuda. Takambofamba but hapana chiri kubuda. Dambudziko racho harisi kupera. Ndogona kutongoti ndapuwa kana munamato. Zvinogona kunge zvaita ngenani ndomboti nhasi ndinenge ndarara. Mangwana kuseni zvinomuka zvakabata. Zvinenge zvatonyanyisa. Zvinenge zvatowese kutodarika pane chiuru. Ndogona kuti nhasi sisi ndamuka ini nyama dzangu dzinenge dziri nani. Zvinomuka zvakakwidza. Alright. Aiwa ndofunga takurukura zvese hapana zvawasiya zvaungada kutaura? Nekukosora. Ndane 5 months ndine chikosoro chakaomarara hachisi kumbopera chikosoro ichocho. Ndo chimwe changa chasara. Chikosoro? Ndinokosora chikosoro chakaomarara ndakambopuwa mapiritsi but zviri kuramba. Chinongouya chikosoro ichi? Nekumuka kuseni, ndinomuka kuseni ndoita songe munhu ashanda stereki, songe munhu ashanda ndinomuka ndakaneta nyama dzangu ndisingatombokwanise kana kudii. Ndinongomuka ndakangogara nyama dzangu dzinenge dziita songe munhu arara achishanda. Ndo zvimwe zvanga zvasara. Handisisina zvimwe.
hausina zvimwe. Alright, tinokutenda zvinene nguva yako yawatipa kuti tikwanise kutaura newe. Tinovimba mhuri yeZimbabwe vanzwa dambudziko rako. Mhuri yeZimbabwe ndiye Azvine Karimbika, mukadzi ane makore 29, ataura dambudziko rake kuti iye atambura nokuti kunengo kana kusikarudzi kwake kunomupisa. Ari kutotaura kuti magariro akaita panguva ino haasi kutonzwa zvakanaka zviri kutoitika, saka auya achipoterawo kuno kuSly Media TV achikumbira rubatsiro kune vachada kubatsira. Namba ndidzo dziri paskrini idzodzi, kana kuti munogona kutibata pano paSly Media TV kuti tikwanise kubatsirana nemudzimai uyu. Ataura kuti ini pari zvino ndikutochengetwawo nasisi, murume wake akashayika, mwana kuchikoro akutodzingwa nekuti haasi kukwanisa kuriritira mwana yeseko. Ndiyo dambudziko ranga rina Azvine Karimbika. Regai ndikutende mhuri yeZimbabwe nokuona chirongwa chedu ngatidzifambire zvakare muchirongwa chedu. Regai ndikuzivise kuti nezuro pane nyaya yakaitika kudomboshava, kunzvimbo kudomboshava ikoko kwaMurape kwakaitika nyaya yekuti baba munini vakasvika pakurova mwana, regai titi wemukomo wemukadzi wavo, mushure kunge mwana uyu aba 10 years. Saka mwana akazoshayika. Nesu racho mangwana tikanoita nyaya yacho. Panyaya iyo zvakare mhuri patakasvika, mhuri yakati aiwa vasati vasununguka kuti vatipe zvizere, asi ivo vachazotizivisa musi ucharadzikwa mwana musikana uyu ane makore 13 years akasvika pakupondwa nababa munini nekuda kwe10 years. Asi nyaya yacho takangoisawo paYouTube pedu muchidimbu nezvatakawana kubva panyaya. Zvizere tichange chizokudzai musi unoradzikwa mwana yeyu. Nyaya yakaitika kudomboshava, saka iripo paYouTube pedu. Until we meet next time with Zimbabwe, don't forget to like, follow and subscribe. Ndini wenyu Pelagia Wakampurwa, kana kuti Sokostina chisarai zvenyu zvakanaka. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services from advanced alarm systems to trained security guards safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services from advanced alarm systems to trained security guards safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.